Ndichida kutendai muri weZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSenTV. Basa richienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya kune vese vakasubscribe on our YouTube channel. Thank you so much. Mwari wekudenga kuitire zvakanaka. Ndichida kukupai update yezviri kuitika zviri kubuda nepachikuruba. Chikurubi tiri kutopinda tinotora nhau dzeko. So listen, if you are new channel here, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Ndichito zviri kwese kwamuri maZimbabweans kumativi mana epasi rose. Update iri kubuda nepachikurubi. Sekuziva kwenyu pane musikana atrenda zvakanyanya. Mwana ari kunzi aiwa kachibebi manyama. So takadzifambira nyaya dzachona. Musikana uyu ane 23 years dzokuberekwa. She's a Brazilian nationality. Ndizvo here nai kamera. Brazilian nationality. Alright, hanzi ndizvo. So musikana uyu anonzi iye Caroline Silva Mafra. So musikana uyu akasungwa ari kuchikurubi nekuti akasungwa achiita drug trafficking. Akabva hakwa muchikurubi straight, but zvakuitika ndezvokuti kwanzi musikana uyu she's supposed to be deported to go back to Brazil. So nyika yedu sekuziva kwenyu haizojaidze makudo anokamina zvekuda zvekutengera tiketi kuti munhu adzokere kunyika kwake. Achifanira kuti atotengerwa tiketi nana someone kuti adzokere kunyika kwake. That's why she's stuck in prison right now. Hanzi kuri kungodiwa mari yetiketi. So vai varume vaiita ndoenzwa achiti hey kabebe ako aiwa tengai tiketi mwana abude. So ndo zvandangondiwezokuzivisai. Aiwa isusu tine chingotaurawo zviri kubva mumastreets esocial media. Tikupai zviri kuitika mumana enyika umu zviri kuitika. Imi munge muri munoziva kuti ndezviri zviri kuitika. Unogona kutadza kuziva kuti zviri kuitika pasocial media. Isusu aiwa tavepo kuti tinge tiri tinokupai maupdates. Umwe munhu anobva ati angu izvi zvinoufita ndo zvakandifita manje. Izvo zvandiri kutoita ndo zvakatotisimudza kuti tisvike patiri nhasi. Zvimwe zvese zvatakazotanga kuita izvi kuona kuti aiwa calling, right? Calling, but kubasa kwedu chaiko kutaura zvegossip rakaita seiroro. Enda munocheka mavideos atakatanga takatosimuka mufunge nekuda kwegossip. So ndo zvandangondiwezokuzivisai ini chanzvadzi chamai venyu, chilast born chemubaba namai venyu, ndichiti for now it's much love.